Tivo vaiti tisasuke mugoti wokuti havadyi sadza rakapfidikirwa wokuti musafambe pamba makashama uyezve vaive nemushonga yavaiuya nayo vachiti tigeze pakati peusiku. Mufaro wangu kusangana nemi pano paSly Media TV ndini wenyu Sokostina kana kuti Pelagia kwa mupurwa zuva nhasi muri Zimbabwe ndiri kuGlenora B kudare kana kuti pamusha patateguru Marigashuru uko kwatauyawo kune madzimai vauyawo mukati medare iri mukoma nemunin'ina mukoma akapotera kune munin'ina achiti ndatambudzwa munin'ina vana vari kundirova vana vari kunditi ini kwese kwavari kufamba ndiri kunzi inini ndakabata uroyi ndiri kukanganisa kuti vana vangu vave neupenyu hwakanaka saka madzimai aya mukoma nemunin'ina ndokubva vabatana nhasi vari pano padare rasekuru Marigashuru. Chiregai tinzwe kuti nyaya iyi chii chiri kuita kuti mukadzi uyu arohwe nevana vake achinzi akarohwa akabata uroyi. Ichokwadi here zvishwa kuti akabata uroyi kana kutiwo vana vemazuva ano vakunetsa kuti vanogona kunge vari kumwa zvavo mutoriro adhakwa nekirango yake adhakwa nezvaadhakwa nazvo obva auya urowa mai achiti ndimi mune uroyi. Zvese tichange chizozvinzwa tapinda mudare kana muna chiremba achatitsanangura. Saka muri Zimbabwe regai tichipinda mudare ratateguru Marigashuru tinzwe zvizere. Tauyawo nhasi tateguru tirikuona mune vazukuru vamunavo mudare vatanga kuuya nhasi here kana kuti vakambouya kudare? Zvakanaka unokwanisa kukurukura navo kuti watsike zvakare mukati medare rinori kuti wazofamba kuti watsike mukati medare rinori wakaziva sei? Tinotenda. Zvakanaka. Mubvunzo matounzwa kare imimi kuti muzoziva kuti kuna sekuru Marigashuru makaziva sei? Ndini ndakaenda paYouTube ndikaona nyaya yemwe musikana. Musikana uyu ainetseka nekuti arohwe. Saka akauya panapa vabatsirwa ndovatorohwawo zvakanaka akatochata. Saka ndakabva ndangotorawo nhamba dzasekuru ndakachengeta. Sisi vamwe ndobva vazouyawo kumba nedambudziko iro rakauya naro. Ndopanakati ndine nhamba dzasekuru nhasi ndopatatsikawo pano. Handiti. Aiwa tinotenda zvikuru kwazvo. Saka social media yakanakazve. Vakakusanganisai nasekuru Marigashuru? Yakanaka. Aiwa tinotenda. Tanzwa vazukuru vakakuonai pachivhitivhiti muchibatsira vamwe vazukuru saka vauya vaine kutenda kuti aiwa nesuwo zvinotinetsa mukati meupenyu zvino tikaenda kwasekuru zvinotambanudzika. Tinovasiya kwamuri tateguru. Zvakanaka. Zvino muzukuru ndinoda kuti vazukuru ava vateerere kufamba kwavaita kuti vatsike mukati merino dare vachitsvaka kuti upenyu hwavo uri kubva kupi uchienda kupi. Kugara mukati merino dare vari pamwe chete ndekwekutanga. Asi mumwe nemumwe ane kwake kwaanoita sei? Kwaanoenda vachizvifambira. Asi nyaya yavo iri pakuti zvinhu zvavo zvikwanise kugadzirisika zviende mberi. Ndadare rangu pandauchira ndichiuchira kumatembo namatambudziko avo kuti ndigone kutanga kukurukura navo mukati medare rino. Dare randitaurira kanditi nyaya huru yavari kufamba vachitsvaka wapwere ava ndeyekuti uyu mukaranga uyu ararame zvakanaka uye zvaite zvakanaka. Ane nhau yake ari kutaura mukati mechipfuva make pose paari kufamba, asi nhau iyi ari kuiziva. Nhau iri kunetsa mukati memusha wekugara kweupenyu nemukaranga uyu asisina rugare rwakatambanudzika mumusha maanoraramira iye nemhuri yake. Asi dare iri idare rekuti wakaritsvaka wakaribata iye newetsvimbo yake wetsvimbo achiri kurarama wakadyara mikudza wakadyara wakaita zvawakaita. Asi mumwe akapfuura kwakasara mumwe anorarama semubikiri. Vana vanosara nani muzukuru? Kuda kuti vanosara neasara. Saka nhau zvairi kuita ndezvekuti uyu muzukuru wangu uyu nhau yese eitsvaka ndikuroyiwa ndikutapudziwa ndikupiwa mhepo. Hondo ndiye anadzo ndiwo akagamichira hondo dzichipinda mukati memusha wake iye nemukomana wake vari vaviri vachiyanana kusvika mumwe akapfuura kusvika nhasi matambudziko emhuri yake iri kumutadzisa kugara mukurarama. Ari kuti vana vari kunditi ndine zvandakabata asi handina zvandakabata. Vana kuzvitaura vanenge vazvinzwa kwavari kuenda kwavari kufamba asi china rugare rwekugara kweupenyu nekurarama.
iwo mpwerewo kuti uyu auye mukati memusha wako akauya achiti ari kutizei kumba kwake. Taurai. Sisi wangu wakauya wakati ndanzwa nekurohwa nevana kumba munin'ina wangu. Ndikati achigarako pano tozoshedza mwana tomubvunza kuti chii chikuitira kuti urove sisi wangu. Wakati tanzwa nekufamba mumaprofita tikunzi amai nababa pane zvavakabata pano pamusha. Tikushupika umwe asi kuroora umwe asi kuroorwa. Zvakandiudza. Zvichireva kuti zviri kupindirana nezviri kutaura sekuru Marikazvu. Zviri kupindirana nezvakataura vana ichokwadi. Ari kudayira kuti ichokwadi nemo tateguru. Zvakanaka, asi dare zvarinotaura ndezvekuti muzukuru nhau iripo yavo makabata iwe nemukomana wako kumashure uko mugere mukati memusha wake, ndo nhau yadzoka, ndo nhau yako atambudza, ndo nhau yakutambudza mhuri dzawakabara. Sekuti iri zvine zvazvajairwa koitirwa asi hazvichakwanisa kuitirwa, zvichiuchirwa zvichiitirwa zvezveitirwa, asi anga achitungamidza mukadzi ndandiye maipamba zvine mhiko dzawakaputsa pakati pazvo. Naiwe muzukuru, mukomana wako eita amuwate pamba musina kugeza mugoto wamabikisa sadza akanga achiti ari kuzviitirei? Ipapo handikazivi sekuru nokuti uyu mutemo wepamba ine ndiri mudzimai. Semunhu akaroorwa ndakaudzwaona navatedzi vangu kuti ukaenda kumurume unoteerera zvinoda murume. Saka inini handina kukwanisa kupikisana nezvavaitititiiti nokuti ivo vaiti tisasuke mugoti voti havadyi sadza rakapfidigirwa voti musafambe pamba makashama uyezve vaive nemushonga yavaiuya nayo vachiti tigeze pakati peusiku. Saka ini izvozvo handikazoziva kuti ndo zviri kukonzeresa here pari zvinezvi kune vana vangu. Zvakanaka, vana vavo wakafamba navo kungani kumaprofita muzukuru uchiti unonogadzirisirwa nhau yako iwewe, wakasvika kuye wakanongedzwa wodzoka onetsana nevana? Katatu kandakaenda navo kamukesa akaita ndichaendi vanoenda voga. Saka pavanoti vakaenda voga ikoko vodzoka vochindirova vachiti imi ndimuri kuziva nyaya iyi. Zvakanaka muzukuru, asi pawakanzwiwa uri kuziva nhau iyi wakati kudiwe? Semunhu anga asingazive kuti zvandaiitiswa nemurume wangu zvingava zvingakonzeresa dambudziko iroro, ini ndaingoti izvi zviri kungoitirwawo pamusha kutsigisa pamusha pedu. Saka handina kuziva kuti zvingava izvo zvingakonzeresa. Saka izvezvi musha wako muzukuru kuti wakatsiga anofamba usiku mumba mako ndiani? Zviri kutondinetsawo izvo zvino kuti munhu wacho ina handimuoni asi ndinotonzwa kufamba. Chero ndikabatidza laiti usiku munhu uya handimuoni asi ndichinzwa imba yese kuti muri kufamba munhu. Zvakanaka muzukuru, ndiro yemeisa upfu mukati memusha wenyu iwe nemukomana wako kana achinge aita zvinhu zvakashava aita zvaanoita maakuchiisa upfu wewenzi isa upfu mupa akaparara yakaendepi? Ndiro yacho iriko kumba. Saka hapana chinhu chakatorwa nehama dzavo nokuti izvi zvinhu zvavo zviri zvepamusha pedu. Saka ndiro iyo iriko kumba inotogara iri mumba. Saka handisi kuziva ndo zviri kukonzeresa. Zvakanaka muzukuru, dare riri kutaura kuti nhau yatakatarisana nayo ushereketwa uyu ndehwenyu wakatouya wakaugamichidzwa newewe weitamba naye kureva kuti wewe weigara naye ndeakauya akakubatisa zvinhu izvi kureva kuti chinga chiri chirangano kamukati memusha wenyu muzukuru. Nhasi nhau iyi sechipikirwe zvazvakapikirwa kazvaakuda zvinhu zvazvakawimbiswa ndamwaka wafamba muzukuru. Saka ina handichazvigoni ndiri ndega sekuru nokuti ine ndaiitiswawo. Ndaingonzwawo zvinhu zvauya ita izvi toita izvozvo. Saka pazvakundinetsa nokuti iye mhuri dzaindiitisa izvozvo hasipo. Ndopatanga dambudziko rese iri kubva paakashaya. Saka ndakutokumbirawo kubatsirwa sekuru. Kumba hakusi kugarika. Pane mubvunzo wabvunzwa nasekuru wekuti mundiro maimupakura muchiisa chii? Upfu hwaideketerwa. Nokuti vaitiwo vakati tikadeketera upfu vaibudawo kunoshava vaigona kuwana. Saka upfu ihwohwo waigara uri mundiro imomo. Vaita basa rei ravaita tinoti kushava mazuva ano? Ivo vaita zvekudhiraivha matraks vachibuda kunze. Upfu maizouwana hurimo here kana muchinge mamboteketera? Maizoita sei? Upfu kana wadeketerwa ivo vaisa pasi pemubhedha mumba matairara. Saka pavaizotorazve vakuda kuzodeketera yayi munguva ini ndandisingaoni zvimwe asi upfu ivo waigara uri pasi pemubhedha. Havari kuzvibvuma vazukuru kuti ichokwadi chamuri kutaura nemo tateguru ichokwadi ndiro iyi yanga iripo ichisenzeswa?
Zvino muzukuru mushonga uri kunetsa mumusha mako une murume nhasi ane mudzimba ari kufamba ari kutadzisa mhuri yako kurarama zvakanaka. Nemukomana maita ari kuita sei ari kusvuta foja ndisaka ari kupenga asiri kuroora. Ini ndaichitofunga kuti pamwe madrugs sezvo vana mazuva ano vari kubhema madrugs. Zvakanaka muzukuru, dare riri kutaura kuti nhau iyi ndo nhau yandiri kutaura yamakapfumbata namaoko enyu. Saka zvazviri kuita dare riri kutaura kuti iwe muzukuru wangu handisi kuda kutsika mukati memukowa wako kana kuti ndiwe nemapitsi newe, asi ndikuda kuti iwe kana wati uda kugona kubatsirwa kuti urarame zvakanaka iwe nemhuri yako, ndichada kuti unonotora zvinhu zviri kumusha kwako wozodzoka nazvo pano padare ndokuparadzira mhiko idzi kuti nzira yako igone kufamba zvakanaka muzukuru. Handikwanzwisisa. Ndinotenda sekuru nokuti kumba hakusi kugarika. Ndiro iyoyo yeiswa yemeisa iyoyo ndo ndiro yandiri kuda kuno ndandiyo ine zvese muzukuru. Ndiro yemeisa iyi mune dumwe akabva naro kuZambia, paakaenda kuZambia pakauya nemushonga waakauya nayo makanzi shambai bvai ikoko musina kucheuka musina kupfeka muri takwatakwa muchipinda mumba menyu muchibva mazarira mukowa muchinzi habazofambwa zvakare pasina kupfekwa kana muchinge maita izvi. Ndizvozvo sekuru ndozvavakatiitisa. Imi makaendawo here kuZambia iko? Ina handina kuenda. Ivo ndo vakaenda chete? Ivo ndo vaiuya nezvinhu. Saka vaiti endai munogeza nevana usiku. Todzoka tisina kucheuka tichipinda mumba. Vachitipa mhiko dzokuti pamba hapararwe pasina usukwa mugoti. Ivo vakanga vasingadyi sadza rakapfidigirwa. Chero vanga vasipo taitongosiya rakashama. Saka ina handina kuziva kuti zvese izvi zvaiitirwei semunhu aingoitiswawo. Amusarama, ndingangoita mubvunzo wangu ipapo wekuti imiwo muchizviona nyange zviri kunzi ndini ndiri kuzvitaura munotonzwa kuti pane kakutyisa kari kuitira panyaya. Hamunove ukama hwenyu here imimi wamakataurirawo kuti tete makati nditeerera hangu murume, asi murume uyu ari kuti ini nevana tisapfeke, ini nevana tigeze nemitombo yatisingazivi. Hamuna ukama hwenyu wamakambozivisa here nyaya? Handina kana kuudza munengina wangu uyo ndasina kumuudza. Sezvinhu izvo zvavakanga andiudzeyo kuti hazvitaurwa. Saka hapana munhu wandakaudza nokuti akati mukataura zvinhu izvo munofa. Saka ndaitya kuti ndizvitaure. Iyo mari yacho yaizouya here yainzi tiri kuitira kuti tiwane mari? Baba vaizouya nemari? Aiwa, mari yaiuya tairaramawo zvakanaka. Vavanga varipo. Tinotenda sekuru. Zvakanaka. Saka nhau yako muzukuru ndeyekuti iwe unofana ndichakupa mutombo wechanonomwa yamba mako wobva wageza wononotarira mbiro yaiya wozouya nayo ndiro iyoyo nezvirimo mairi wanzwa. Asi uchanonobata mishonga iyoyo wageza mushonga ndichakupa pano padare wozononotora wouya nayo ndochiparadza nhau iyi muzukuru. Ndo inonzi urombwa uri kunetsa vana nhasi ndokuteketererwa chikwambo. Dumwa ramakauya naro rakanzi rinonovata kumakuva akanonorivатisa kumakuva akazoritora akauya kuzopinda mumusha atakura mweya yevanhu vakafa akarideketerera mundiro iyoyo makanzi unopota uchisa hupfu uchiwaisira hupfu asi pamakatanga kuisa makatanga kuisa nehupfu wezviyoka imene foje yebuti. Ndizvozvo chaizvo, asi pavakazoshaya ini ndakabva ndangosiyawo sezvinhu zvaindaiti baba ndivo vanouya nezvinhu zvacho. Saka ndopatanga dambudziko irori. Zvakanaka muzukuru. Mishonga iri kumba iri kuti haufaniri kuti ramba ndatakakusiyirwa. Handiti wakanzwisisa muzukuru wangu? Une zvaunenge wakapiwa pakati peupenyu hwako zvaane matambudziko nhasi. Vana usavatuke, usavange muzukuru. Vari kukanganisa kuti vari kukurwisa muzukuru wangu. Waifana kufamba newe zvakanaka mubatsiridzwa sezvandakukuitira izvi kuti iwe nemhuri yako mugone kuyanana mufambe zvakanaka muzukuru. Wanzwa muzukuru wangu? Mune mabvunzo ramunaro? Ini ndingada kubvunza hangu, ivo baba vakashaya rini? Baba vakashaya gore rapera 2023. Vachiripo panga pasina matambudziko ekuti kunofamba munhu mumba musingamuoni kuti ndiani? Hapana chatainzwa. Uko vana vanga vaine matambudziko here avaisangana nawo nguva iyoyo? Vana vanga vari right. Musikana paakazongonoroorwa vashaya ndokubva adzoka, ndokubva aroorwa futi kumwe ndobva adzoka. Uyu mukomana uyu akatanga kuita kunge ari kupenga, saka ndaingotiwo madrugs. Ndopakatangawo dambudziko iroro. Nemubvunzo kwamuri sekuru nedare revazukuru ava. Saka vana havachaitwa sei kana zvinhu zvazouya kuno zvamati zviuye izvi? Ivo vana vanozoitwa sei? Zvakanaka. Kana ndachinge ndasevedza vauya nezvinhu zvandavati vauye nazvo, vauya nemhiko idzi tichidziparadza mhiko idzi
ndopa achadanira mhuri yake. Naizvezvi anototya kutotanga kuvaudza nawei kuti ndinorwiswa. Saka ndoda kutanga ndagadzira ukama hwavo, ndoparadza zvinhu izvi zvakanaka, usara vachirarama zvakanaka. Vana voona kuti zvishuwa zvaitinetsa zviye, zveteinzwa zviye zvaparara. Ndaiona nezvavainga vachinzwa. Saka dai tichizomubvunza kuti navo handicho here ichi? Ndicho. Makachinzwa kupi? Takachinzwa kwakati kwatakaenda. Handicho here ichi? Ndicho. Makachinzwa kupi? Takachinzwa kwakati. Tochitaura kuti mukaranga uyo tamushambidza hachina chimwe chaanacho chine matambudziko pakati pake, kuti tatsipika nekuparadza uroyi hwake hwaakanga asirwa nemukomana wake woita kuti mhuri yavo itambure. Padare rinouya zvinhu vachauya vese nevana here kana kuti vanotanga vauya vega? Ndiri kungoti tinzwisise pamwe chete nevazukuru. Zvakanaka. Vauya nezvinhu vasvika nazvo padare, vanofana kudana vana zvinhu zvisati zvaparadzwa. Zvozoparadzwa mhuri iri papi? Iripo. Asi vanombotanga vauya nazvo kwekutanga vari vega. Vanouya nazvo seedza mhuri yavo, vakatakura zvinhu zvavo. Chatoda kuti vasvika nazvo pano padare, vasina kurwisana kana kumbumbunyidzana, sekuti vana vane ukasha muzukuru. Vana vane ukasha. Handii kurarama kwake mukaranga uri kufunga kutoti zvina ndimwe mushonga zvangu ndife, nenhau kuti ari kugara achirwiswa, kugara achimhanyiswa nemhuri yaakaberekwa, nenhau kuti vari kunzwa zvipi? Vari kunzwa izvi. Imimi mega ndakubata Zvakanaka. Imi mega muri kunzwa sei panyaya yekutaurwa nasekuru kuti zvinokudyai pfungwa zvakadii? Nyaya yevana iyi tiri kunzwa nyaya yekutaurwa nasekuru kuti muri kutombofungawo zvekuti kunwa mushonga zviri nani chokwadi here? Nyaya iri kundishungurudza ndeyekuti ina ndikagara upenyu hukurohwa nevana vandakabereka, uyezve pamba pacho chero ndikagara mumba muchifamba munhu, handifungi kuti ndiri kutobatikana nekuti kunosara kuedza ndichinzwa kutya kuti chii chiri kuitika pamba pano. Saka ndakatizira kumba kwomunyina wangu. Aiwa, pari kunzikwa. Meno zvamupane zvamunoda kutaura nevazukuru venyu here sekuru? Ini ndapedza hangu navo. Zvakanaka. Singaziva vazukuru vangu, mune mubvunzo here? Ndine kumwe kubvunza here? Haini kubvunza hapana sekuru, zvese zvamataura ichokwadi sezvo iye abvuma zvese. Zvakanaka. Nai muzukuru wangu, ndine pandakumbombonyidza. Muna sekuru, ini ndatotendawo nekuti muri kuda kundibatsira kumba hakusi kugarika. Vana vangu vari kushungurudzika, vari kutambudzika. Zvakanaka. Ndakuchichidzira? Hamuna kundichichidzira. Zvakanaka muzukuru wangu. Wanzwa muzukuru? Ndamubvunza kuti ndamumbumbunidza here? Ndamuchichidzira here? Kana atenda manzwa ake sekuita kwaakaita kuti agone kubatsirwa, ndatenda zvangu muzukuru. Ndinovabatsira vazukuru vangu. Tinotenda. Zvakanaka vazukuru, munogara uko ndokugadzirirai mitombo yenyu. muri Zimbabwe yeyo nyaya tasonzwa zvizere. Pakutanga tatitanga tisingazivi imi neni kuti chii chinogona kuita kuti vana vapandukire mai vavo, vana varove mai vavo, vana vatandanise amai vavo. Asi tazonzwa nyaya ichibuda zvizere mudare rasekuru Marigazviro zvichinzi aiwa mudzimai uyu nemurume wake vane zvinhu zvavanga vakabatawo vachitsvaga kushava-shava. Mudzimai atara kuti inini sekuru handakuzive kuti murume aindiitisirei zvinhu izvi, ndanga ndakangonzi kuna natete ukasvika ikoko ita zvawanzi nemurume wako ite. Atara kati inini baba vaiti hatirare tisina kusuka mugoti, fambai musina kupfeka, zvakawanda-wanda zvaatsanangura mudzimai. Iye mudzimai kuti inini ndanga ndisingazive kuti zvaiitirwei, asi ndo zvataingoitiswawo nababa. Baba akasvika pakupfuura, asi mudzimai kuti upenyu hwake wasvika pakaoma pekuti kutaura kuno mudzimai uyu ari kugara kumba kwemunin'ina nekuda kwekuti vana vake vari kumuponda. Uyezve ari kuti inini ndonzwa mumba mandinorara muchifamba-famba zvinhu zvikana sekuru aiwa nyaya yamakaita gore ramakaita nyaya iyoyo ndo yadzoka nekuti zvinhu zviya hazvikanganweka zvinoda kugara zvichifidwa. Chandafarira panyaya iyi kana kuti padare ndechekuti sekuru Marigazviro wabva wapa dzidziso yekuti urombwa hauna kunaka. Ndopandotaura kuti muri Zimbabwe patinouya nenyaya idzi kuda kuti aiwa mudzidze kuti hazvina kunaka, nekuti paunenge uchizviita iwewo uchitora upfumi hwako, mhuri inenge ichikuyemura, nyika ichikuyemura, une mari dzako uchichinjanisa, asi unokanganwa kuti zvinozosarira mhuri yako. Tiri kuona nenyaya iyi mhuri yakusvika pakuti vana vakurova amai, vana havana kurova mutoriro, vana havana kudhakwa, asi vana kwavari kufamba ikoko vari kusvika vachiudza kunzi amai ndo vari kukuroya. Asi sekuru vabva vati aiwa ndichakubatsirai kuti
zvinhu zvenyu zvifambe zvakanaka. Vata zvakare vakati kune vanoitawo matambudziko yayo, kune vamwe vanoitwa urombwa vasingazivi, nevakabata urombwa vachiziva. Aiwa, chiremba ari pano. Ana sekuru ndakatumwa kuzobatsira. Chingosvika kuno kuGlenora B kwasekuru Marigashuru ubatsirike zvakanaka. Nyaya yeurombwa takachingoiparidza, tikuramba tichifamba nayo. Tiri kuti gore rino iri operation siya kutora zvinhu zvinokwadza mhuri, shanda nesimba rako. Ndo nyaya tanga tinayo kuno kuGlenora B kudare rasekuru Marigashuru. Regai ndikutendei mhuri yeZimbabwe nekuona chirongwa chedu ngatidzi afambirei. Kana muchidawo kuti isu ini nesimbi yebasa tisvike kwamunenge muri ikoko tichinzwa nyaya dzinotyisa dzinokatyamadza. Aiwa, namba dzedu ndidzo dziri pascreen. Zvakare namba dzasekuru Marigashuru. Regai ndidzokorodze ndichiti kana usina kuita video call, usina kuona kuti ndiwo sekuru Marigashuru, aiwa, haikuona kuita transaction nemunhu wausingaziye, matsosiwo awanda. Saka nyatsomuona kuti zvauri kuita izvi ndisekuru Marigashuru here wauri kuita nazvo, ubatsirike. Hanzi nasekuru huyai mese mune matambudziko egore chitanga kudai so, svikai kuno kuGlenora B kwasekuru Marigashuru. Regai ndikusiye pano ndichikutendai mhuri yeZimbabwe ndichiti until we meet next time, don't forget to like, follow and subscribe. Chisarai zvenyu, ndini wenyu Sokostina.